Haleluya, hama dzinodikana. Era yakaitwa naJoabhu ndeyekuuraya Abna munguva isiri yehondo, munguva yepisi, nyika iine rugare, iye kwakuuraya munhu. Ndo era imwe chete iri kuitwa navanhu veZambia. Muno muZimbabwe, we are praying for the peace of the nation. Zimbabwe right now, we are at peace, but we are having people abducting other people, threatening, beating other people. At a point when the nation is going through challenges, politically and financially, economically, but vanhu vari munyika muno kwakuchengetedza rugare. Ndo paunoona vamwe vanozviti tine power, takapiwa power, tiri vezanu. Aichidzingira munhu akabata AK-47. Aiwana kupi AK-47 munguva yepeace, when the church is praying for the peace of the nation, when the government itself is encouraging peace in the nation. But we are having a bunch of people, evildoers, vari kudzingirira vanhu, vachiabducta vanhu, vachirova vanhu, vachithreatina vanhu, vachidzingira vanhu nepfuti. Tine vamwe dzimwe hama dzakarara muzvipatara, tine dzimwe hama dzakatokuvara nekuda kwezviri neZANU-PF. As the voice of the church, we are correcting, reproving, and rebuking whatever evil things that are taking place in this nation. Zvichikonzereswa neZANU-PF. Hakuna bato riri pamusoro pechechi kana madzi baba edu vatungamiri vekereke vakatadza kukuudzai. We are the generation which is in charge, and we are here to tell you kuti hakuna bato ringave reZANU-PF, ringave reCC, ringave MDC, kana mamwe mapato anoita zvematongerwo enyika ari pamusoro pechechi. The church, we are God's representatives here on earth. Saka zvamuri kuita veZANU-PF, da kuti ndinyatsokubatsirai zvishomanene. 23 August kwakaita ma-elections. Vana venyika yeZimbabwe hakuna akademonstrate, hakuna akaita hondo, hakuna akaita ruzha, hakuna akaita mheremhere. Vakachengetedza peace yamunoparidza. But nerweseri, you are going behind, abducting people, beating people, doing all sorts of things against the people of Zimbabwe. This has to be stopped, because denga nenyika nekuzara kwazvo ndezvaJehovha, nevageremo munyika ndevaJehovha. Hamuna vanhu vamuinavo sazvinyepere. Simba ramuri kuti munaro, ramunoti makapiwa naMwari, hamuna kupiwa simba iroro kuti murove vanhu, muabducte vanhu, mudzingire vanhu nepfuti. Makapiwa simba iroro kana makapiwa naMwari sematauro enyu kuti mutungamirire vanhu. Kana mukasatendeuka, kana mukasachinja. Dhavhidha anoti chii? Jehovha vanoti chii kuna Dhavhidha? Vakati unofunga kuti ndakafa, wakazviita zvose izvi ndikaramba ndinyerere. Ndobva wafunga kuti kunyarara kwandaita ndakafanana newe. But regedza ndikuyeudzire, ndichakubvambura. Kana mukasatendeuka, sekugara kwandinogara ndichitaura mazuva ose kuti a great new Zimbabwe is coming and God is on the move in this nation. Mungazvigamuchire, mungazvide, mungazvirambe, but chandinoda kukuudzai, a great new Zimbabwe is coming. God bless you.